tiripo padhem Tapa Times. Mhuri yeZimbabwe mani zvinhu zvinoshuwisa. Zvinhu zvokuti tikuona zvinhu zvinonetsa, zvinhu zvinoshuwisa. So pari kunzi pane maagents ari kurecruita vanhu mazimbabweans, ende kutori nemazimbabweans ari kuhondo right now anofungwa kuti at least 81 mazimbabweans ari kuhondo, ende 15 vacho vakatofa, so kwasara 66. So regai tipinde munyaya yezvizere as reported by the news hawks kuti vari kuti chii kuti munyatsokunzwisisa muri yezimbabwe. So kuna journalist ainterviewa neSABC Zenzele Ndebele, chiroenda toiona interview yacho. So regai tipinde munyaya. Zimbabwean journalist Zenzele Ndebele talking to SABC, South Africa's public broadcaster, about the deaths of 15 of his compatriots in Russia while fighting against Ukraine. At least 81 Zimbabweans were recruited to the Russian army. 15 died and 66 remain trapped in dangerous conditions there. So first thing muri Zimbabwe ndicho kuti unofanira kutarisa chinhu icho kuti but Russia ine kamuitiro kainoita zvinhu kari so illegal, and handi muri kunzwisisa kuti kana tichitaura nyaya dzehondo zvireva kuti Russia iri kungorecruita people who are desperate worldwide, because kana iwewo just imagine iwewo hauna basa uri muZimbabwe wakatogara paya utori nenhamo dzako, life haisi kutofamba zvachose, and then munhu wokuuya kukudza kuti wangu kune dhiri, kune basa rakati, maybe they tell you basa renhema, or they tell you actually the truth, toda kukuindisa kupi join military, but it's maybe a 6 months service, and that after that 6 months you get this pay package. Itori bo maybe uri kuudzwa kuti maybe uri kuzopiwa kana ka$20,000 handiri kuona iwapo utori nenhamo kuti but ndikaenda ndikanoroka 6 months kangu ako ndikadzoka ka ndindatova nechi$20,000 akumana ndotora ndichotochinja life yangu yose, kana ndikafawo ndafawo, because kauri padambudziko chapichapika people do crazy things because of desperation, handiti. So vanenge vachitongotorawo advantage yevanhu vari kunetsekana. But anyway, regai tiinde mberi nenyaya. The Zimbabwean government announced the deaths and attempts to repatriate the bodies at a press conference addressed by Information Minister Soda Zhemu and his colleagues in Harare yesterday. Saka zvinhu zvitoti Zimbabwean government kutozviziva, and vari kutoedza kuuyisa those people back, and we know this is a same playbook takazviona zvichiitika futi kuSouth Africa, like maybe a month ago or 2 months ago kuna maSouth Africans also akajoina ikokoko, and South African government, it was hard for it to get those people because vanonga vakadeployiwa kuhondo, you never know kuti munhu ari kupi ari papi pacho etc, and it so regai tiinde kumberi. Ndebele is director for the Center for Innovation and Technology, CITE, which initially reported the story about Zimbabweans dying in the Ukraine war and investigated the trend across the region. Veteran Zimbabwean broadcaster Ezra Chisa Sivanda also did some sterling work on the story, reported by various media organizations afterwards. Many other Africans, including South Africans, are fighting for Russia in the Eurasian war. Thug began in February 2022. So it's not a trend iri kunziri kuitika muZimbabwe chete kana muSouth Africa chete, it's like the whole region kuno, maybe the whole of Africa, people are being recruited. Panotori nemaagents anenge achirecruita, but of course they do it secretly, because zvinhu zvokutoti vakangobatwa vari kutosungwa, handiti, because hakuna a citizen, hakuna nyika inobvumira citizen yayo kuti inoita musoja kune imwe nyika. Russia panenge ichitongoita zvemusoro wayo zvomutongoti ine mari 1 2 and munogotiita sei handiti vakumana nemanuclear weapon. As a matter of fact, vanonzi Russia has got the biggest number of nuclear weapons on earth kupfuura even United States, not zvimwe zvombo izvi, but just nuclear weapons. So the guys have been fighting so hard because vanga isati otherwise vaizoinvadwa neAmerica. So now they know kuti nemazinuclear weapon avanayo America pana zvainomboita, haimboswederi. So kuzotiwo hedu isusu vana Zimbabwe nana South Africa togoiteiwo Russia, so vanenge vachitora macitizens edu vachivagwisa kuhondoko, handiti maiona zvinhu zvisina basa. So anyway, regai. Reports also say Africans are being sacrificed as cannon fodder in the war. Cannon fodder means soldiers or people regarded as expendable.
treated merely as material to be used up or sacrificed in war or a conflict. So zviri kuziva kumana vari kukandwa kuforefront kuwarfront vari kusacrifice like Russia inenge isina basa nazvo siri kuti vazourawa here kana kuti kwete, so vanenge vachivaendesa kumadanger zone kuya kuya. Muri kuona nyaya yacho mafanisi. So recruitment of fighters is done by individuals, organizations, agencies, networks, and mercenary groups. Former South African President Jacob Zuma's daughter, Duduzile Zuma, twin sister of Duduzane Zuma, is said to have played a key role in a recruitment scheme that misled South African men into fighting for Russia in the war against Ukraine. So tofunga tosi takamboinzwa nyaya iyi but vazhinji vedu hatizoti yakazonyatsokupera sei nyaya yemwana waZuma achitamba this kind of role yekurecruita vanhu. Maybe angapromiswa mari refu but still angafanirwa kusungwa munhu akadaro. So garai panapa muri Zimbabwe tichange tichikupai maupdates paThe Mutapa Times. You know you don't miss anything.